ndakambobuda mukwaedza nyaya iyoyo pandakaimhanhara kubva ipapo 2019 kusvika izvozvo nyaya isati yafamba sekuenda kukoti. Nyaya makamhanhara ndeyekuti chii? Ndakaripwa nababa. Ndoga ikambobuda mukwaedza. Pane munhu akasungwa kuti angabata munhu asi vari baba baba, asi munhu yakasunga ndipo akasvika pakufa. Saka munhu yakatanga kumukira inini manje ndinoda kuripirwa chivakiti wakanga aripana zvakachokwadi. Saka ini ndakaita sekuti ndakazongoshoka kumhanhara nyaya. Ndamhanhara nyaya yekumapurisa haifambi. Ndakagara kumusasa ndichinge wakadzoka wakashungurudzwa ndakagara kune 3 months nyanga inge isingafambi chingonzi izvo tiri kuti tikada kushungurudzwa kwaita kuita chirwere kubva ipapo nyaya haina kuzombofamba. Nhasi ndikafundira mapurisa ndinga chekuti kune korona nyaya haifambi. Saka zvandinoita manje ndoti ndikasangana nematambudziko akawanda hama dzichandida. Kuna bhudha wangu wakarasa hembe dzangu nekadhi remwana reukiriniki nemhaka yekuti izvozvo sei vakasungisa baba ende kuti akaurira nababa wako kuti tikude. Saka hama manje ndiri kuti izvozvo ndikati hama dzainditi izvozvo ndikati ndida kuenda kuyama hama dzaitofonera kuti ninga kwaikoko usamutambire mudzinge usamutambire nemhaka yekuti akasungisa baba wako ende anofanirisa doketi. Muri kutaura nyaya yekuti muri kupfukirwa zvichifamba sei pakupfukirwa kwamuri kutaura? Kupfukirwa zvazvakuita palife yangupenyu hwangu hwakakura zvekuti kana ndikaita munhu anopisisisa kuti angotaura kuti kana ndinenge wakageniswa satanismwe. Saka ndinoti kwandinofamba nechingombo chezvedomvuye ari kuivuye ndochicha kugumbuka kwake kwanditi hatombodi kuti urare mupenyu hwakanaka nekuda kwelife. But iye wacho mufi muri kumbosangana naye here kuhope kana kuti kuuya kwamuri zvokuti munotoona kuti izvizvi ndiye atouya naimurota achiita sei? Akasinga hapana zvaitaura sainguya koupidza. Saka izvi zvamuri kutaura kuti ndiye ari kukupfukirai muri kuzvinzwa kuchechi kana kuti? Hapana, kuti ndinobvunza kuti seupenyu hwangu kudai ndichingonzi ndiye mufi kuchechi. Saka murume wenyu wamuri kugere naye nhasi uno ari kuziva here nyaya? Anozviziva itotiwo aiwa zvinoda kuitika pavedzinza rako anofanira kuripa munhu. But zvakafamba sei pakuzoti mimi muzosvika pakupomera mhosva kune munhu akanga asina mhosva? Ndaitya kutaura kuti ndikati baba vanozondirowa. Makanga muchidanana here kana kuti makangomupomera mhosva asi musingatombozivani? Ndati munhu daingozikanwa kunzi aimbobata vana. Ndakatobuda pachena kumuka kwakakuita kufunga kuita kuti pachena. Baba venyu variko? Vari kuti kudi? Hapana, wana basa nemi ndaitovaudza kuti baba madiwa mangu vari pamufa kuti dai ina handifaniriyo hapana mumbedza ndinoripa kunyepa kutaura zvokunyepa kana hama dzese dzingondibhilema kuti kutaura zvokunyepa. Saka mimi nyaya yamuri kuda ndeyekuti paripwe chete here kana kuti baba venyu muda kutoti vasunga? Pandizozive kuti vemutemo vanoita sei baba kuti varipe zvisine kusunga. Vekumhuri kwaka nemunhu akanofira kujeri vari kumbokurukura nei? Tikurukurise zvindiri kana ini vana baba havana mbobvira vakaenda kutaura navanhu? Havana zvachose. Saka uyu anga ari wekwaMurehwa ikoko? Ko imi mukugarisana kwamuri kuita nemurume wenyu hapana here matambudziko tingati amuri kusangana nawo mushure mekunge mamuudza kuti ndo zvakaitika kuupenyu hwenyu? Tangoti matambudziko kuti hazotaurike kuredhiyo kubva pandakatanga kuya akatanga kuonera. Munhu aitowanawo zvake zviri. Mudzosera mashure muchava amakabatwa CHIBHARO imimi nababa vakakuvhundutsira here kuti uzoenda kunopomera wemhosva kana kuti iwe wega ndewakangotya? Ini ndindega ndakangotya pachezva kuti baba vanozondirowa ndikaita kuti ndibaba. Plus baba pandakataura ngongoramba wachindishishidzira kuti ukazochinja statement tichanetsana
zokuti pandakazonzwa asungwa ndadarotota kuti munhu asungirwa hana undiri ipapo but baba vakazonge wauramba kundishishidzira kuti ukazochinja statement tichanetsana saka ini ndakabva ndangoita sei ndakabva ndangonyarara. Ko amai venyu hamuna kunge mavaudza chokwadi? Amai vangu vakaramba nababa vangu ndine 5 years ndobva vanogara kugweru havana kuzongudzoka zvokuti akazongonzonzwa shai zvokuti amai vangu vakatofa vasingazivi kuti ndakanga ndaripa. Makarepwa muri pazera ripo? 11 years. Akashimudza ndezvekuti nyaya idai baba vachitorwa igadziriswa Igadziriswa. vawanewo murango wavo. Uye upenyu hwangu hufambe. Takawirirana, takadanana, hatina kana problem yatinayo mumba medu. Ishi mumba medu ndeyekuti ndoda kuti undiziye hama dzako nekuti ndogara naye. Anoti handidi kuti uziyane nehama dzako. Nekuti kune background yeti ndozvo zvinogara zvichinditambudza kushende time kuti ine ndogara nemunhu ndisingazivi hama dzake. Aiti iye kumusha kwavo chacho kuna closes hama yake bata seri iye ndakazvihendla kati hazvina basa oti orichinwa diki iwe chikanganirwa zvako iwe chanofambisa nyaya dzako ufambisa nyaya dzako ini ndakuda mushaniro. Makazvitambira? Ndakazvitambira. Shungu dzenyu ndedzekuti musangane nehama dzenyu dzimai wenyu? Ndisangane nehama dzemudzimai wangu wandinaye ndigare pasi tiziyane paukama. Kana mumwe akaita tsaona tinobatsirana, mumwe akaita tsaona tobatsirana. Mwana wemudzimai wangu ndakamuhendula semwana wangu kuti mubatsire vanhu vanozosvika pakuenda stress. Mwari baba ngavaripafadze bvisai maevil spirits. Mwari vapindire mwanasikana mukadzi wangu wandinoda nemweya wese haana chaakambonditadzira kubva pakauya. Asi matambudziko ake ndo anomushungurudza.